revolution yekuzvisunungura kubva mustate capture yezvigananda. So munhu wese tinoziva kuti maakuona zviri kuitika, zvigananda hazvichagari pasi, zvaakubudisa matrue colors azvo. Kungotanga munyika ponzi tagwirei this, tagwirei that, tagwirei that, tobva tati aakubuda pachena madhimoni aya. But mukaona waakubuda pachena, zvaakutaura kuti dhimoni raapadhuze nekutama. Saka rinofanira kutaura roenda. Saka tinoramba tichiti pamberi mberi nerevolution, pamberi nemweya werevolution, rodzinga madhimoni ezvigananda. Saka toda kutendai. Toita quick into the updates. As you are aware, mangwana 27, koti ya Comrade Nyoka Yemabhunu iri kupinda ku Randburg Major Street Court. That's the first court session after the bail judgment. Saka ese makotsi atai atenda kumashure aya, those were makotsi ari kuleader ku bail application. Saka takazosvika pajudgment yebail. Zvatakataurirana soon after the bail judgment, nothing has changed. Takataurirana kuti ma-admins ari kudhila nezvelegal, takavaudza kuti prepare for an appeal ku High Court. They have that instruction yet to be implemented. The appeal is still in the pipeline. Chiri kudelaya ndechekuti there are technicalities dzatiri kufanirwa kutanga taita put in place so that appeal yedu will make sense kana yaenda ku High Court. Comrade Nyoka Yemabhunu kana wachitongwa wozotongwa vari panze. That was the first update. So since tisati taita appeal iyoyo, it means kuti the documents towards the trial dzinouya hazvo. So ndidzo dziri kunoreceivewa nema-lawyers mangwana. So let's all go to the court. Your safety is guaranteed. Vari kudhila ne-security, tataura navo, they are ready to be at the court. Vamwe vacho they wanted to travel, tikavati aiwa, mangwana it's a turning point. We don't know the legal technicalities dziripo pa-kickstarting yetrial. We can think kuti tiri kuda kunoreceive ma-documents, then zvigananda zvoya neimwe strategy yatinenge tisingazivi, because isisu chikoro chichomaka tiri ma-grade 7. Saka we need everyone pa-Major Street Court tomorrow. Also, we need the securities pa-Major Street Court mangwana. Hakuna anotaura achiti hapana vanhu vanobvumidzwa kuya kukoti. Any message yakadaro tinoti pasi nayo. Everyone must be at the court tomorrow. Last week ndo pega patisina kuemphasize nyaya yekuenda court, because we knew kuti pari kunopinda case yatsuro nagudo. But as it stands, the main case yatakabata isisi kuside kwedu kurevolution iri kupinda mangwana again. Ndosaka tarambidza vamwe kufamba, tikati endai kumakoti ikoko. Then avo vanenge vachirwisana kusocial media, wana ndini ndarima, avo madhimoni anenge achitama, hatinei navo. Whether they are there or they are not there, Nyoka Yemabhunu will always have lawyers mukoti.
that must sink, whether they pay or they didn't pay the lawyers. The lawyers dzinoenda kukoti, they will be fully paid. Ndo zvinotaura simba rewani. Saka ngatisazoware zvedu nemadhimoni anenge achitama. Mweya werevolution unenge wasvika pakati pawo. So our courts every week ratinoenda kukoti, we respect madramas, but izvezvi we need to warn avo wemadhirama wana parafini vanenge vachitumwa nezvigananda kuti what you face nenyaya yedhirama raunenge uchiita, don't blame us. Macomrades atinenge taisa paground, they are there to fight because they understand kuti this is a struggle. Saka ukawaona wakachena ufungidzira kuti wafundisi, then you do nonsense dzaunenge uchiita apo pachakwa. Then wanoita commentary, takataura tikati social media ine kubhadhara kwairi kuita mazuva ano. Hatina maguidelines atiri kukupai kana muchida kufollowa kesi yaComrade Nyoka Yemabhunu, because munenge mabvuma kuuya kurevolution. Itai zvamuri kuita, asi musazotuke vanhu. Ukatuka vanhu ikoko, what you need to know ndezvekuti even muri 3, 4, 5 mubhawa, pana Comrade Sarwaka vanenge vari pasaidi ipapo. Whether watravela waenda kuMarawi, mind your words. Comrade Sarwaka vanenge varipo, Comrade Nyoka Yemabhunu vanenge varipo. The situation at hand is there because the people of Zimbabwe have struggled enough. Chatibatanidza pano ndechekuti tatambudzwa nezvigananda. Nhamo hapana ane upenyu huri nani pavanhu vese vari panapa. Even kureiza mari yatiri kuita yekubhadhara whatever zvatinenge tabhadhara, haisi mari yatiri kunhonga. Imari yevana veZimbabwe vari kutambura siku nesikati. Asi vari kuti tinodawo kuti tisunungurwe. Ndiye chiterera vanenge vachiuya kuinbox kunhamba yerevolution. Matamburiro ari kuita vana veZimbabwe in all corners of the country. Then iwewe wotora this case woona sokuti is an entertainment case. We give you guidelines here. The only guideline kune vanoripota yatinokupai, taurai zvinetsika kuruzhinji rwevanhu kuti mass inzwisise zvakanakira this revolution. So kufarira kuripota nyaya dzisingaendese revolution kumberi idhimoniro. Comrade Nyoka Yemabhunu achisungwa, wachishaya chikafu, wachiitwa sei, hauwi kuzoita follow-up, haubvunzi. Panotaurwa nezvigananda kuti kune mari iri kudyiwa, ndo paunoda kuva much active, and ndiro vhangeri raunenge uchida kuparidza. Patiri kuparidza vhangeri refundraising kuti isai chegumi kurevolution, iro hauridi. Rinosunungura vana verevolution racho hausi kurida. Rinosungirira ndo raunenge uchida, pasi newe. So everybody who is around Johannesburg, please let's meet pacourt mangwana. All the preparations for the court case yamangwana dzaitwa. As we are speaking, some admins, they are doing final touches, vachibriefana nemalawyers kuti kurevolution kuri kunzi batai basa makadai. Isusu tichiri kuadresa ipano, ndo inonzi division of labor iyo yatinoita.
kuno kurevolution hakuna ndini ndarima kugobora zvese nekudyara. Izvozvo munoita kwenyu kwamunenge muri. Kuno iwe bata uku because we understand the work at hand. But what I need to assure you, fellow Zimbabweans, in fact, let me say fellow revolutionaries. If I say fellow Zimbabweans, kune zvimwe zvigananda zvakangotuzura kuda kutsvaga manegatives pano. Havasi vanhu verevolution ivavo. Ndosaka makaona nyika yakasunungurwa nevashoma vakazvipira kuenda kuhondo, nevashoma vaizvipira kutambanudza ruoko kubatsira kubikira makomrades. Ndo vakaunza sunuko rweZimbabwe. Vamwe ruzhinji rwanga rutori happy nema2 cents avaipiwa naSmith. Vaitoti hondo iyi yakashata ida kuuraisa vanhu. Pasi nevari kuita izvozvo magandanga anga achirwa. Tinawo nanhasi vana mutiro wakadaro. So when I'm addressing here, I'm addressing revolutionaries. I'm not addressing Zimbabweans here. Those who have accepted to join the fight. Unoona mumwe 12 midnight anotumira message comrade Saro akandamuka. Ndiri kunamatira comrade Nyoka Yemabhunu. Toti ndiwe a true revolutionary pamberi newe. Ndiwo vanhu vanoita kuti tisunungurwe. Kusunungurwa kwaComrade Nyoka Yemabhunu kusunungurwa kwemillions of Zimbabweans. Vamwe mameseji anouya Comrade Tai, Comrade Nyoka Yemabhunu abude. Because even kwatiri kushandira kuti tiri kudzingwa munzvimbo dzacho. Tongoti mirai panzvimbo musasumuke sumuke. Then vanenge vachitaura wekomendari wota vana Comrade Saruwaka hawadi kuti Comrade Nyoka Yemabhunu abude. Abude achiende. Hatidi hedu kuti abude at this moment in time. Nehu grade 7 wedio, we know what we are doing. We understand the dangers which are there. So trust the processes and trust the leadership. The fight yatinayo is not on kubuda kwa Comrade Nyoka Yemabhunu. That will be secondary. The fight yatinayo ndeye kuti Comrade Nyoka Yemabhunu vasa extraditwe to Zimbabwe. Kubuda even wakabuda musi wa 100 kuno kurevolution haisiriyo mission yatinayo. Pavaita zvinhu zvavo, they were expecting kuti zvichavatorera 1 week Comrade Nyoka Yemabhunu will be extradited. That move wakaita because they were ready to introduce Tagwirei to Zimbabwean systems, to the politics. So in that process, they wanted to look to deal with Comrade Nyoka Yemabhunu before Tagwirei programs begins. Now waona kuti 2028 acha akutosvika. Nyoka Yemabhunu acha haui. Ndosaka watanga kubudisa madhimoni avari kubudisa. Ndakakutaurirai kuti every demon is going to manifest in the name of the revolution. So we know what they wanted to do. So they are now forcing things now. Tanga tichingobude hedu wakomana tinointroducer. Vanotanga nekuvadiki kwavari kutry vombotaura kuuniversity vombotaura Tagwirei wacho haagoni kutaura zvine musoro. Hameno zvaanenge achingotaura. Bita azodai, Kasukwera azodai. What do you have on the table? Kana musiri entrepreneurship muri mapenzi wani. Nai Tagwirei. Taura nyaya yako Zimbabweans wants to hear. Usatenderere because wakamiswa na Nyoka Yemabhunu na Geza to tell your story, to begin to speak your story. Shall we understand the bigger picture of the game? Saka siyana ine madrama eawo wakauya wachifungidzira kuti game riri papcourt. Tikavasiya takavatarisa hedu. Wachiita madrama awo ana parafini.
wachifungidzira kuti takapusa. Hatina kupusa, techiziva kuti tisu tine makii muhomwe haubudi. Tinosangana pakuyambuka. Saka pawanozosvika pakuyambuka wawaste a lot of resources, wobva waona kuti hapasi kuyambukika. Ndo panotanga kumanifesta madhimoni papo. All these demons, they were thinking that we are dealing with a small case here. Now wakuona the nature of the case and the pressure inenyaya ya comrade nyoka yemabhunu. Saka dhimoni rikataura Roman Festa robuda roenda. Roman Festa robuda roenda. Roman Festa robuda roenda. Istoramba richingoparidza vhangeri rerevolution. We are not afraid here. We are not even the weaker side. Ndoziva mwana wachibvunza comrade Saro muri safe here muri pano rakashwa vanhu pano. Wamunotofanira kubvunza ndivanati agurei kuti are you safe kwauriko? Because nguva yakukwana yekuti tiburutse mweya werevolution paground. Saka ngatipe nyaya yaComrade Nyoka Yemabhunu. The battles which are being fought by Comrade Nyoka Yemabhunu, let me tell you, revolutionaries. Zimwe dziri kuChimoyo, zimwe dziri kuZambia, zimwe dziri kuNyadzonya, zimwe dziri kwadziri ikoko. Vamwe vanenge vachitrainwa werevolution kwavari uko to be preachers of the vhangeri revolution. Kana wapedza muchavaona wouya wokuparidzirai paground. Saka trust this process, rambai muri pano. Garai panzvimbo musasumuke sumuke. Nekuti hatichazivi musine nguva apo Jesu ari kuuya. So we'll meet each other tomorrow morning. Ndichipedza pano ndiri kutaura nemaadmins what briefer kuti wapedzerana kuti chii nenyaya yemapreparations amangwana. I will include that information pa deliverance yemangwana kuseni. Tichidzinga mamwe madhimoni panzvimbo. So be blessed, fellow Zimbabweans, fellow revolutionaries. Komborerwai. Zvakunetsa kuti fellow Zimbabweans because everyone anenge aifungidzwa kuti aincludwa pa this revolution. Then the issue of fundraising, please, my comrades, handei nayo mberi, handei ne fundraising yedu. Inotibatsira here and there. Ndimi makatakura that revolution iyoyo. Kana paina akacontributa kurevolution akamuka akabroka mangwana acho, anofanirwa kusumudza ruoko. Because isisu tiri kuti receive your revolutionary blessings. Whatever you contribute to the revolution must be multiplied in the name of the revolution. So tinokutendai my comrades, murare zvakanaka pamberi nerevolution. Pambili nerevolution. Forward with the revolution. Obrigado.